vape tiroi manager Lenoti Sporo yetanjimuka mangwanani ndombozvibvunza kuti ndinani ndinongogara ndakasvezana nemawani ndingoripa mawani ndobvunza zvangu chachinja here inonzi yangu mota nchatenga here kana kuti dzangu nyaya madzitadza here baba zvavanenge vasingafungire one day muranda chaita mambo nyange musingandifarire vanondivenga ndisina mhaka ndine urombo manje rega ndivatangire one day muranda chaita mambo ziyai ndipinde musandifarire munzira mangu ndivo vanokanda matombo ndikazifunga dzimwe nguva ndinotipisa pati chekuita hapana chandokwanisa ndinoona vana vevamwe vachidadisa inini ndakambotarisa life yangu ichanakawo mari yavanayo ndichaitawo situation yandiri ichapfurawo